ndakaona vaturu navo varipo zvinonzi irishanga asingataure manje wanga iramba kanyarara ndasvika kugara nekupo rangu iri ndiri mamai vake ndati hungu ndimukoma amai vake zvikati mwana utabvira kati chitaura naye asi kudaira imbotaurai naye ndava ndakutaura naye Elisha mama ndauya ndiri amai vako amai makuru chii chiri kuitika wasvika kuno usina kupfeka akati ipapo amai guru ndikati ko amai makuwa wandanzwa kunzi amai makuwa anomboita nezvivi mwanangu usachi akati amai guru ndoziva kuti munoita zvemudzimu ka ndoshuwa ndakakundura yetu mune vanhu ndakaombera zveshuwa ndo zvandinozivawo batsira vanhu kutambudzikawo chete ndudze mwanangu ndiri amai vako savanzi amakretoni ungori muna matoyi kudzinga utombo niki kudzinga ndoye madhongi nemombe kudzinga ndoye madhongi nemombe ini ndoshanda newe kuita sei tozera tuudza nechokwadi tuudza nechokwadi nenini tese tuudza nechokwadi panenge pane nawo kana tichitaura kudaro naye iwe uchitaura naye chitenzo handina pekuitangira ndo zvacho zvandaikurukura nawo ndichitorwa mazvo kuseri ndakabvunzwa futi akanzwa anodzi abhanda vanogara kudhi zvinonzi n'anga munowaziva here ndati ina ndambiri kudhi handikuziva akati bvunzai mwana wenyu ndikabvunza mwanawo ndikati kwa iwe wakamboenda here kudhi kun'anga iri kutaurwa kudhi zvikanzi handisati ndopandakazora nati manje zita rangu rasviba kamwanangu bona ina handite zveuroyi ndopika indi kana mutee ndinomwa totaura chokwadi asi vanhu ndokubatsirai asi andaona mapepa handisati ndaita izvozvo ndatotaura chokwadi ndiri munhu unotambudzikawo zvachose hanzi ndaimuteera iye ndiye akuzviona handizvizive handibvume kuti ndakamuteera Elisha nekuti handina kumuona ndakatoteera kuseni takuti wemhuri uyai ndopatakamuteera ka munondobvumira here kuti nditsanangure nayo kana kuti vanogona waise zviripo momboona uroyi wangu kubuda kwazvo chete kana Muteyo ndimuisei mawitness aripo wana wangu aripo mozviona kuti amai makuwa varoyi ndikati ndiri muroyi inini ndobuda muchama mambo ndiko ndikumbisidzirai ruoko rwangu ndinobva nekuti ndinenge ndasvibisa mambo ndichitaura zvekunyepa manzo kukumeso warowana kuja vanhu baba mumbwedeko seyo ndepfendo bazungurwa vari pano ameacho ndava amai acho iri kupi amai iri kupi kupi vacho mama wei ava ndiani vakwavo saka vanoita sei vanoroya amai vako ko hanzvadzi yacho iri kupi aiwa iwe hanzvadzi yacho iri kupi iwe uyu ndiani zvakwana baba ari kuiteya mabasa yake ekuita sei mambo musapinze vana mukati maamai vavo ivo ngavanozongota dadzadziri hanzvadzi dzavo saka vamwe vari kupiko naivavo vachi varitaura ndevamwe vasara kupi saka saka waita sei maona changambire nyaya chitaura iyi vamwe vavo tu vasara Vaye vari kuramba vachivataura ndizvo naiwe ndikuchekwa saka vachivataura yanga vauya vese ipapo vabatwa vese varangani zvaa zvatongopera kuroti problem ichaitika uya achaona moto
Kune vanenge vasara vapi vanenge vatongogadzirisana saka tovaita sevanhu ava siutombobengenuka manje kava kuda kutongotorwa ukandowa mumota womboenda kuenda kumba kwavo vainamba kwazotsumudzwa manje kumba kwavo vakunesa mhuri yacho danga ichiwana transport voendesa kumba nechi nemota then vanozoteerana nevanhu vakuda kubengenuka ine vane mota kuenda kupi kuteera kwedu kuzambara vakande mumotikari chikira basi kuenda kudhoni ngatende tine vachabhadhara hama dzacho inda motikari makokodza mbozo makosi achabatwa vachata sei ari kupi vakomana vekumedia vari kupi inhau yako iyi chiita utaurire kuti inini zvandisi kuzvida makosti andiri kuti ndikubisa Uroyi vanhu varege kuurayana chipinde vakaise motikari yangumo ndiende vasiya kuna nachiremba vasare vachinamatirwa vabate Mashura Hasha TV, nyaya sezvadziri.